Samdal Mukume Timothy Mukome then Matambana Moses Dimi ni munonzani karitala muno ngarisimze mazi Tom then Matambana Chipo ndi chakamire nyari pamberi penyu nyaya ndeyekuti uya kudai tigadzirise zviri kunetsa mumusha zvirane mboo dzako zvitupa nemaredare izvi zvaitwa ari kutaura kudaro ndiri Mukome kutaura kune mhuri yekwamatambana Moses akamirwa naTom naChipo kama ni waamira sei ndini kuwasha kwa wale mawaripo Order, taani matatu. Order. tumesema kuna mazingira ndakava nenguva refu ndichinetsana nemudzimai kusvikira patakazosvika pakuzonetsana ndobva ndaona kuti pazvasvika apa pazvichandipindudza zviro zvakanaka saka ndakaka zvakanaka nemudzimai tiparadzane saka ndo pakanyanya kunetsa kuti tisvike kunokurarama tichanetsa muda kuti mambo wakurambanise here mukachi chanetsa chii chakanyanya kuitika ndechekuti mudzimai wangu ndiri kushanda kuHarare. Ndakabva kuHarare ndichiuya kumba paweekend. Ndopandakasvikawo ndikati chirege ndivatewo zvese nemudzimai wangu. Ndopandakaona mudzimai wangu aine gawi, aine kaita mukosi muchiuno akasungwa muchiuno. Ndamubvunza kuti ko ichi chii? Chiri kubatsirei? Chiri kushandei? Handina kuwana mhindu kusvika pane zvinhu zvandisati ndatowana mhindu. Izvi zvandikutaura zvane almost kuma 3 years. Nanhasi handisati ndawana mhindu. Izvi ndo zvimwe zvezvinhu zvakanyanya kuita kuti tinyanye kunetsana. Kouyawo kusafamba zvakanaka kwemari. Ndaitsvaga mari pamwe pacho nzoti mari yandatsvaga yataunganidza yarasika. Handisina mari. Kouya futi kuti patapedzisira kunyanya kunetsana paindiri nyaya yemari takatengesa mombe tikatengesa fodya. Ndobva ndavasvedza ndikati chiuyai kuno kuHarare ndaona stand. Ndobva wauya kuHarare. Chiendai nehanzvadzi yangu iyi munoratidzwa pane stand iri kutengeswa yacho. Mobva mabvisa mari yamuinayo ini ndozosara ndichipedzisa semunhu anga ari kubasa. Akaenda ikoko haana kuita saizvozvozvo. Stand vakaiona ndobva ataurira hanzvadzi yangu kuti ndaudzwa kuna ababata diwa. Haana kudzoka kwandiri. Akabva hangu aenda kwakaenda. Handina kuzoziva ende nanhasi mari iyoyo haina kudzokera. Handina kuzomboinzwa nezvaika kuiona. stand yakabva yashaika kanza wazobhadhara Stand handina zobhadhara ndakazotengawo papa mukana iwoyo wanga watopfuura. Ndakazotsvagawo patopfumawo. saka chauri kuda rubatsiro ndezvekuti urungotitaurira nyaya hausi kuda kutaura kuti rubatsiro rwaura kuti dare rinokubatsire nderwei watitaura zviitiko
zviri kuitika. Inini pari zvinezvi ndiri kuona kuti nemudzimai hatichakwanisi kugarisana. Uri kuchitaurira futi but unoda kuti dare riri kubatsirei? Ndopatora kuti ujekese kuti unoda kuti dare riri kubatsire nechii? Uri kuti mukadzi wako uri kufungidzira kuti ane zvinokunetsa here kana kuti ane chiwanhu chiripo here, anokuroya here, ifambi here, chii chaunoda kuti basa dare rijekesere? Nekuti uri kutitaura kuti mari hadzisi kubatika, mukosi wakasungwa, wakamona akasungwa, zvawakamona akasungwa, mbori yako haichamiri here kana kuti chii? Ndokopesa handina dambudziko rangu parava ndekuti hatisi kuwirirana, hatisi kunzwanana. Pamene macho takatotadza kutonzwanana. Hamusi kuchaita bonde mese? Hatisi. Ini ndakatyawo kuti ndingaramba ndichiri munhu asi kundiudza kuti Gawire ndere ndoramba ndichingo. But harina kukukwadza kaGawire? Ndakangotya kuti ndisati ndakuwara. Asi wakatombotona hako muto? Handina kubva pandakazviona. Wakabva waregera kutona muto? Handina kubva ndakazviona. Right. Ndibvunze ndikushaya kuti ndokuti wapindure chii? Ameno wadare ngatibatsiranei. Nekuti tiwapire kuchinzwe kuti wakapindure chii, nekuti ari kutaura nyaya dzake dziri kuitika. Amambe ichokwadi zvaari kutaura izvi hazvisi kunzwisisika, asi chichemo chake ndiri kuona kuti zvaakazosiya mukadzi kana uchabata ucharwata naye aone akasungirirwa. Gawire wanga ufunga kuti inyoka here pamwe chii, zvinogona kuti paine zvimwe zvakashanda akadini. Saka ndozvinoda kuti zvionekwa, zvaakuonekwa kuti zvadaidzana naTezvara zvauda kuonekwa pamwe chete, zvaane mweya futi mukati, kana kuti mudzimai wacho achitaura Tezvara wachinzwawo kuti mudzimai wacho ataure kuti zvanga zviri zvei. Aburisa nyaya 1 changadai ndikuona sokuti murume uyu ari kuda kuti aone nzira yekuramba nayo mukadzi arambire pamberi pedare. Handisi kuona zvokuti zvaari kunyatsotaura zvacho zvese ari kutaura maproblems emumba, but nyaya ndeyekuramba mukadzi. Ndinoda kuti ndiite mubvunzo kuna baba ivavo vari kuti vakaona Gawi muchuru nemudzimai, wakaenda kuseri kwechuru kana ukaenda kwawaenda wakanzwa kuti Gawire harina charinokanganisa murudo mavo, harina charinokanganisa kana panyama dzake, anoendera mberi here nekurara nemudzimai wake sezvawaita kudhara? Ndimubvunzo ndamubvunza. Ndinoda kubvunzawo futi, mune vana vange? Therefore, Nwana 4. Mane makore mangani muchigara mese? about 2007, 17 years. Kusvika yezi nezi. Changamire ndikuona ndatara. Pakachangamira. Ini ndikuona kuti baba havasi kuda kujekesa nyaya yavo, vari kutaura nyaya yavo wakawanda. Chiri pavari chaipo chaipo. Nyaya yavo vari kuti mudzimai wavo Gawire wakaona naro vari kufungidzira kuti mushonga uroi. Ivo vari kuhwanda kududza manje, saka vari kuita zvekudzvenga. Right. Gawire kunde kuti baba avo zvavakutaura zviri kuziita, asi Gawire anetsa mumba mavo ndekuti baba avo kuti vabvunze mai avo kuti mai vagone kutsanangudza mafambiro okuti Gawire dzitizosvika kuchuru havasi kukwanisa, mari kuti yaenda kupi havasi kukwanisa. Saka wati zvinani Tezvara wakauya katika tuwa sangu
pakuzvikatichiki iyo iri kutaurwa tezvara tati taedza kuti dare ringakujekeserei nekuti haana unganyatsoti saka dare tati ringakujekesereiwo kuti nhunha dzake dziri papi nekuti kuno vamwe vasinganyatsogona kusanangudza vaine nhunha dzavainadzo aisingi manzwisisa kuti wani ari kutaradza kuti mari hadzisi kubatika mumusha aine fungidziro yekuti mukadzi kuzondotsvaga gawi akuita zvemishonga nekuti kana achitaura kuti mari dzinongorasika mari unomupa mari kuti endaundoite zvakati haandoiti zvese izvozvo zvinoratidza kuti pane dambudziko riripo ndorauya kuti ringe richibatsirwa pamberi pamambo. ndingapokana kune mwana ataure kuti ndizvo here zvikutaurwa murume wake kuti akasanganawo nazvo here zvichifanana pamusoro ini zviri kutaurwa nababa ndane 8 years ndichiramba baba avo vachiita zviri kumagirlfriends vanoshanda mabasa asi mari havandipi. ndine murimi wefodya ndinoita zvakawanda ndichitengesa zvinhu zvangu. baba avo vakangoenda vanodhiraivha makombi vakadhiraivha kombi yavo havasiyi munhu wavatoona anenge akutogutsikana naye akasike kutanga vanototi pese ndinotouya ndichitokumbira kutokumbirawo kuti wabereke ndozviri kuita chi murume. ndakatomboya ndikati ndinokomaka ndatambura nababa avo vakati aivadzokera kumba kwani kwako. kechipiri ndaenda kuharare ndakasvika kuharare kune girlfriend ndakatoratidzwa nemuridzi wepawaishanda ndopawandakaratidzwa kunzi imi muri kuti ndimi mai mukome tina mai mukome vatinoziva. saka ini ndandaenda chida unobhadhara mari yechi takatengesa mombe tinobhadhare mari yesitendi yawangu ataura. ndakasvika pamba paye zvikanzi isati kuzivi papari paboarding school paChrist zvikanzi isati tambiri vanhu vatisingazivi pano. ndikati ndini mai mukome pana aindiziva akandigamuchira vakadaidza mwana vakati mwana uya unoti ndiwo mai vako here. ini ndikabuda mwana akandiona akati ndiwo mai vangu. wakati zvinopo mukadzi vatinoona pana paamburi aye. tapedza ipo ndakapiwa makii ndikaenda kumba kwavanogara. muridzi wechikoro mukadzi wacho akauya akati mai muye kuofisi baba watira kuwadzinga basa nekuti hatichazivi kuti mukadzi wavo chaichei ndikupi. saka ini ndakaanzwa kurwadziwa nenyaya yekuti mwana wangu anga achikutanga form 1 handina kukwanisa kuenda. ndakauya kumba ndakaremerwa zvekuti mari iya yawanga vanditi ndiende ndinobhadhare ini imari yangu yefodya. baba vanenge vachishanda kuharare ini ndinorima fodya. ndarima fodya ndinochiita kuti mari kana taita zvinhu zvedu tobatanidza pamwe chete. saka ndakatadza kuvasiyira mari nenyaya yekuona kuti kune girlfriend raitouya richitowafonera vachibuda mumba usiku baba vachienda ikoko. ndikavabvunza kuti baba tadiwa zvamuri kurwara imi muri kuti muri kurwara taane 3 years muchiti muri kurwara. zvikanzi maitadiwa inini ndine mishonga yandiri kuenda kunopa baba yekuti baba wane kenza saka handikwanisi kunge ndichisangana newe. ndakagutsikanawo ndikati pamwe ndo zviripo sezvo baba vari kuditi vari kurwara. wazoendaiwo baba ava wadaidzwa nemukadzi ndikati baba watadiwa muri kudzima kunzi baba haruthi makunzi baba haruthi sei imi mamuchitaura kuti satikwanisi kusangana nenyaya yekuti inini ndiri kutya kuti ndinotanga ndazemenwa kuti handina here chirwere chegomarara. saka ndo pawakabva watanga kuita zvinhu zvavo izvozvo wamukadzi wavo vachivafonera achidi vakunditi buda mumba enda kubva panapa handichakudi. ndikati munogoti hamuchandidi tangai mandipa gofuro kuti munotaura wabereki wangu pakwedu hakusvikiki kungoti ndauya ndanzi handichadiwe. ndo zvaakangonditi ibva mukoma wakatondifonera wakati nei hanzvadzi chii. ndikati ndo zviri kuno mukoma zvikanzi aiwa hamurambani ikoko uyai tigadzirisane kumba. ndakasvika kumba ndikataura nyaya yangu ndikati nemurume uyo hatina bonde iro rinorare chifo. ndaigutsikana achindinyepera saka mari handina kumusiyira ndoya ndakabhadharira wana maschool fees ndikatenga zvinhu zvekutengesa nenyaya yekuti anga asingandipi mari yaenda kumukadzi yeye haasi mukadzi waniba anga aine vakadzi. iyo ndozvakare amene twasiyirira bachibharira umborotoroi saka gawi riri muchiuno nderei. I'm sorry.
zviri zvegawi baba vantu kana muchikwanisa henyu kutsvagiridza kuti pondiona kuti ndakambosungirira gawi here handina chinhu chandakamboisa panyama yangu chekuti chinoshanda chakashata handina inyaya yekuti yangu wakungonzvenga wakuziva kuti iwo wane mukadzi wadi wanaye vangoda kutotsvaga kuti mukadzi uyu pamwe anogona kuzoonekwa ine chikombo but handina kubva pese ipa kusvika zvino handina murume wandinaye handina chinhu chandakamboisa muchiume. I think umboenda kuna chini pakuti wabatsira asi nyaya yawo iri pachena kuti kuti pamwe agutsikane kuti mai avo vakachena havana zvavainazvo havana gawi havana chiya but ifungidziro yake kuti akutsvaga nzvimbo chinhu chekuti arambe mukadzi wake itsvagurudzo dzekuti arambe mukadzi wake abve pamusha but regai timutaurire nhau yemusha kuti kana dei ukarambana nemukadzi wako mukadzi haabvi pamusha iwewo ndo unotuta woenda kwaunodii kwaunoenda nekuti musha ndewake. Mazuva anaya mutemo haubvumiri zvekuti hanzi unomuramba kuti ibva pamusha. Saka usafurirwa uchiti uramba nemukadzi wako kuti uzotore musha. Hakuna musha waunotora, matare anowaprotecta. Kazvangamire ndairambobatsirawo murume uyu kana wada mhuri hauserekudziwo mudzimai wako ucha. Kubva pakutaura kwese kwaita murume uyu hapana nyaya ine musoro inoratidza kuti angarambana nemhuri yake. Dai kuri kufunga kwangu kana kuseri kwechuru vangangoenda zvavo, saka hakuna chiripo. Nyaya iripo ndeyekuti uyo akuwana pressure kubva kumukadzi waanaye mai Ruth vaakumutaurira manje kuti wakati iwe mukadzi hamuchadi achikuitei. Ndo nyaya yamumanikidza kuti auye mudare ramambo kuti azvichenure kuna mai Ruth achiputsa musha wake. Usaputsa musha nenyaya yekuroora. Kana uri murume chaiye itabarika nekuti chiwa chinotendera. Vakomana vemakombi ava handioni paine nyaya yekuti ine kodzero yekuenda kuseri kwechura. Hapana nyaya yekuenda kuseri kwechura. Handinowo baba vavo kuti zvirikutaurwa namai wari kuzvibvumirana nadzo here kana kuti vari kuzviramba. Itori nyaya yekuti inototaurwa munomu ichibva yatopera. Shangamiri nyaya yekutaurwa yemudzimai inhandina mudzimai. Nyaya yaakutaura yekuti akauya akaona mukuru webasa, tine nhamba dzavo, unogona kuvafonerawo. Nyaya yaari kutsanangura yegawi ari kuramba, but ini ndakaona nemaziso ndonogara naye futi dai kwakuri kunzi etisi dai akandinyepera hake kuti agawi ndiri mudumbu vangu muri kurwadza kuti izvozvo ari kuramba zvinhu zvandakaona. ndo zvatoti ngavaende kuseri kwechuru, endai kuseri kwechuru then modzoka tindonzwe kuti gawiri rakamira sei, so that ave nekujekera. Inini ndinofunga kuti pandaida kuziva chikonzero chegawi pakatodarika kuzaa 4 years. Ndichingobvunza pese pataita darika naana tezvo rangu anondipikurira tichida kuzivabvunza kuti unode chii, nekuti nyaya yako wataura haisi kubuda pachena. Tikakubvunza kuti unoda chii kuti dare riri kubatsire papi, paunoda kuti dare riri kubatsire uri kuda kuti zvegawi zvakatopera izvo zveyo zvakatopera, saka unoda kuti dare riri kubatsire papi. Ndimbobvunza uchangamiri iwe Timothy, pache zvako mukadzi wako aramba iri kurambwa newe muri kwenyu kunze
1 2 akakutarira kuti unoya pamberi pamambo uchiramba mukadzi ndiani 2 3 ngei wadaidza nana baba nanani wese pamberi pamambo chanyanya kunetsa chii kuti uye uzotara zvakadaro pamberi pamambo pasina maakutomuendera mberi ngavatanga titaura chinhu chaaroda kuti dare rimubatsire nekuti maakutomutaurira chazosvitsa kuti tisvike kuno inyaya yekuti tagara kumba taonesana nanatezvara natezvara vanoti nyaya yako iyi yakuda kuti mutipe zvinhu zvedu. Infact ndakaendako ndichida kuti vanatezvara handisi kuona kumberi ndobva wati zvatakuita panapa ndezvekuti chitipa zvinhu zvedu roora ndobva tabvisa roora rese rorabviswa. Ndakatuma muzukuru ndobva roora tabvisa mombe ndobva tapasarira ndakanga ndisisina mari kwasarira nhumbi dzababa nedzamai. Pandakatsvaga nhumbi dziya dzamai nedzababa kuti tichinowapa muzukuru, ndakatuma futi muzukuru chiendesa futi zvinhu zvakatarwa nanatezvara zvezvi. Ivo vakabva vanoramba kutambira zvinhu zvezvi. Ndo pasakisa chachepo kuti tidzoke tisvike pane nyaya wakaramba wachiti chii ipapo handichanisi ndirigona kuzotsanangura nepasipo muzukuru wacho arimo muno. Chekutanga iwe unoda mukadzi wako here? Nokuda kwaizvozvo changamire kwete handichakwanisi kugara naye. Kwezvipi zvacho zvawataura zvegawineyo, because wakutitaurapo wakuti azochipinda munyaya dzazvaita taura kuti varume mamuri kugesa iti anatozva kuti haisi nyaya, pane nyaya iripo yatinoda kuti asvike. Nyaya iripo yekuti wanatezvara wakaramba kutambira chii mbatya, asi chikonzero chavo chekusatambira ndechei? Number 2, iwewe mukadzi uno uchikumuda here? Kwete. Hauchadi mukadzi. Mbatya uchinadzo here dzekuti dzanatezvara? Zviripo. Ko iwe wanatezvara munorambire kutambira zvinhu zvamune mapupu. Mukwasha mukuyuka unodyiwa pamusoro yechanamira ngatida kuti nditange kutsanangura tisati mapamukana kune mukwambo nemwana nda kuchipedzera pakati nakuti chokwadi yane nguva tiedza kugadzisa imba yewana zvichindonetsa. Saka uyu mukwambo aiti akauya aisvikira kumba kwavo kwawaberekwa mukadzi wasingasviki achidzokera. Zvakazosvika mwedzi watabva muDhisemba akaita mazuva anokwana aita 3 ari kumba kwavo, kwakuchizodzika kune mukadzi akasvika unonetsana naye kwakumutaka nemubhadha akakwara nedemo rikazoburowana akapisa imba. Ndopakazotorwa hanzvadzi yangu achiendeswa kuna samukuru kuti wangoseparatana vachizoya kureva nyaya yokumba kwedu kuti ndo zvaita wana. Saka tichisvika kumba hawana kutitaura kuti kuivakwara ongoti wana wanetsana. Saka pakazodzokera samukuru kumba tati agandisane tigara nedare rangu kuti toita sei tizosvike tichiona zvinhu zvacho zvati zvapiswa. Ndopakazouya foni chimiro chiri kunogwa muroora akwara. Saka kuti tigare tiongogara pasi akakwara kuda zvazviti zvadi kuti atanga anorapwa. Ndobva iwo ngachienda anodini anorapwe awane kubatsirwa kuti nozi pana papatemwa nedemwaka muruoko neziso negumbo zvakazvimba. Ndobva auya kuti anorapwa kunorapwa kweyo ndobva vamurambira vanzi hazviite makwarira waita yakuda police report. Ndobva yaendwa kumapurisa papiwa tsamba yekuti anokuroora kunobatsirwa. Ndopakazotorwa mukwambo wangu akanogara Stondo nemande chipiri ndobva yaenda kukoti. Ndobva azodzi enda kunogarisana zvakanaka muzodzoka pa 22 January. Saka wadaro uyu mwana apedza kurapwa kwese kumba haana kuchatenderwa kunogara kwatezvara wakati muko wangu ndinokiya kuti imba yakapiswa
mawindo akadhindwa achiputsika mawindo frame nekuku nanhasi zvo zvakaita uyo haana kuzodzima kuzopindamo akasikazodika nepamba ipapo kusvikira nezvirimwa zvake zvinosanganisira fodya iripo haina kutarira nechipage chemumunda. Saka zvadaro ndopa akazouya achipinda kuda kunouda kuda kuzvenga kana kuti kuda kuedza kuda kuuya kuti tione kuyanana. Ndobva tavatendera anga ari November kwatata November zviite kuti Wakwasha muuye. Ndobva wazouya musi wa 5 December Wakwasha nebudzi dzemasungiro nemombe dzedanga. Ndobva Mukwasha uyu haana kuuya pakatezvara nemunguva tise wakwashitowa kuti muzukuru wezisa mukuru wacho watinoziva nonzi wavo wamaoko vanhu vakatopa runhare vachitaura kwandiri sekuru tiri kuuya semazvese matauro atinoita. Ndobva ndachironga nevangu dai wauya isununguka isvika ikomba hawana kuuya ipapo kwabva kwaya musukuru vachibva vasvika pamba vatavatambira zvakanaka tavatambira vadaro vakabva vati ndine rwendo ndikungosiya uyu ndichaita Mukwasha ndichaita zvese ndobva vaenda. Ndobva vakazosvika soko rekuti Mukwasha anga ndichada mukadzi taurai waripo kuti mukadzi ndichada wapedza gukuru rake kati chirudzii ati guku rinopiwa nemuridzi here ndonga munhu ndiani wautambidza munhu wacho. Ndobva taurapo ndobva zvapfuura zvakadaro. Saka zvadaro takambozvitambira semuri kati chimiro ichi yaiti ndiende kunochinzwawo kune dare kwamama ndikatouya ndikaisawo ripoti yangu pana ikazoinzi musi wa20 chizopiwa kuzuva nemusi wa10 kusvika nhasi tazoyazopiwa zuva ranhasi iri nyaya yemupango wangu. Saka zvadaro mwana uyu tinaye kumba pekugara hana ari kutogara kumba Mukwasha achada mukadzi tazogara kuti tichapindura titaure navo wakauya wacho nezvimwe zvatianzwanani asi chimwe chakazonyanya kuti ndizosvikawo kuti ndisiwo nyaya mudare munhu pane zvakauya nazvo zvosanganisa mombe idzo zvekuti mombe dziunzi nemwana ndedzangu dzandakatenga nekuri mafoja dzakazobviswawo kuti dzeroora saka sikazivo kuti ipapo zvinoita here kuti uyu azviroora. Handiti iyo iripo ichapinda kusanganawo haiwa tozoibata pairi kupinda zvayo mati iri kupinda handiti tomboita iripo hane mazunhu kuti nhau iripo sekutaura kwamai kwamboitwa naye kuti ari kuda kuti arambane nemukadzi wake pamberi pamama. Saka zvadaro vana tezvara vakazouya ini ndisingazizivi kuti kune hwenu kuuya maitira toita nguva dzose foni inotofonwa nasamukuru sasamukuru wangu haana kundifonera andisofona kuti tiri kuuya uri tezvara kana kuti Wakwasha sakuna ndike samukuru vanofambise nyaya kana wakuya saka haana kunditaurira kuti wakuya ndazokunzwa vanhu vatoti vanhu vatouya kuposiya zvekati iri iro rakai rinoda kuunganidzwa vanhu voukama zvotambirwa saka hatikwanisi kutambira vanhu vatitoitwa ndisekuru vandava kumirira vasingatogoni kutosimuka zvakafanira nemunhu ari muchipatapatya nezvimwe chimiro chiripo ngawadzokere tochipiwa zuva ratinoungana zvinhu zvouya nokuti ikoko hakuna munhu aripo ndo madzokero akaita Mukwasha nokuti papasina vanhu ngo varipo dare repo rinotambira paukama hwedu papasina ngo varipo. Saka kozoita zuva repiri inobva ndazochisumuka kubva kubasa kati gandinyatsonzwisa kuti isoko rakafamba sei isina kusvika kwandiri kuti vanhu vapedze mafuta kuuya kunoti tava nezvinhu ichi chaitika soko hatina kuti zosvike kwandiri. Then zuva remangwana vakazochiuya manje vanzi tauya kuzosiya vana nokuti pakutakana kwakaita vana vakanzi havasi kukwande vari kuramba mai vavo vari kuda baba akauya ndovari kuti muzukuru ndobva ndati hatikwanise kuti titambire wana ndiri kuda samukuru auye nababa wewana vachisiya wana kumukadzi wavo vachitaurirana ndiri kusiya wana dzokerai navo kati ndo masoko andakataura kuti vana Wakwasha wani vadzokere. Right, musha handiti une musha inawo saka unotiza pamusha sei? Handina kutiza musha ndakatouya ndapora ndikati ndauya kuzoshanda fodya yangu nechipage changu zvakanzi hatikwanisi kukugamuchira kuzokwira kumba kwedu nani navatezvara
Wanga wachigara patezvara here? Inini ndine kwandaigara kumunda. Ndokwandaigara. Ndokune imba yako? Ndokune imba yangu. Saka inini semawiri andaida kuita ndandiri kuti ndouya hangu ndichigara kana pasamukuru kana pawo ndichirima ndichigadzirisa zvirimwa zvangu. Zvakanzi hakukwanisi kushanda zvinhu zvako. Kumba ndo kwakapiswa dzimba hakusina dzimba? Hakuna dzimba. Dzakapiswa? Dzakapiswa. Bedroom rakatodedenwa mawindo zvekuti. Saka daita ndazviziva kudhara kuti nyaya iri kumakotsi iri kumajor city court handiti hatitenderwi kuti tiibate kusvika yapera kumajor city court. Ine chiri kundishamisa ndechekuti uyu murume uyu ndiye akapisa imba, ndiye akadzinga mukadzi, ndiye akareza someone kuunza mukadzi wacho kudai. Ane pressure yamainini Ari kudiko, ari kuti haasi kuona here pari kuti akamira sei. Ane pressure yamainini wari kuti dzinga maiguru pamusha ndo zviripo, asi sinzi nyaya iri kumakotsi nekuti ndo pane nyaya hatikwanisi kuti tipe any other judgment kusvika nyaya yapera. Asi yatezvara yepfuma, handiti yenyundo yepfuma, yatezvara yepfuma inopinda nekuti ngeyepfuma, asi yawo iyi maproblems awo nekuti ndokwairi nyaya. Pamusoro yechangamiri yakaenda kumatare ndeassault nekupisa. Asi nyaya iri kutaurwa neuyu yekurambana nemukadzi haisi kumatare. Zvese zviri kumatare, nekuti zvese kupisa, kudzinga munhu pamba, kuramba handiti. Saka iri kumatare kumajor city court. Uye zvakare dare rino rarirambanisiwa, asi rinondotonga kuti vanhu vagare zvakanaka. But nyaya dzake ndichiona pane nyaya chaipo chaipo ari kuda kuti atore judgment yatirezenge taita munomu oenda nayo manje uku achindoti inini ndakaonekwa kuti handina ndakatora mukadzi uyu pamberi pani pamama. Ndo zvaari kuda kuti tiite. Saka dare riri kuti aiwa isusu ngaitange yapera uko yozodzoka tozokwenenzvera munenge masarira, nekuti iri kuonekwa iyo yekurambana, yekupisa, yekutema, zvese izvozvo hapachisina rudo. Uye zvese zvaari kutaura zvokuti ndakaona makawi, zvese izvozvo zviri kuenda kuti hapasina rudo. Saka nekudzinga mukadzi pamusha, ngatisimukei nyaya yedu tozoiona after 22 kana yapera uko mozoya motaura zvimwe zvamungazotaure. Hatingazoti even ikoko muhamataura nesharing of property, musha haufaniri kutorerwa musha, chibva waramba kutorerwa musha. Kana matozoenga unozodzoka tochizotonga yemusha kuti haufaniri kutorerwa musha. Kana aine mukadzi wake waainayo wechipiri vanototanga umwe musha pacho, but uyo ndewako nemhuri yako. Ngaazvizive izvozvo kuti musha hautorwi, kana ikoko vanokuprotecta hautorwi musha. Handiti pane chirimwa changamiri, pane fochi ndo zvatiri kutaura nguva. But hanzi 22 nhasi 17 Monday next week. Ndakubvunza kuti imimi mati makaramba pfuma muna November, akazouya muna December kwegore raperera 2024. December watayabva zvepfuma kuya kwayakaita kwandakati wadzoke ivhiki rapera mwaka uno manje hamasina kuungana kuvanhu akarumhanyisa right. Ngatipindei panext.